Kutorwa nenjungu nenyaya yekuti vanenge vasingazive vanga vabatsira batai Andrew neshamba akupe vangakwanisa kukubatsirai vadikani vedu varara maiona here Drewmas media ine dzidziso murondore upenyu mamuona here Andrew neshamba ane dzidziso murondore upenyu maiona here Drewmas media. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Ndinogara ndichizvitaura kuti isusu hatigadzire nyaya dzinozvigadzira. Ichi ndochavharisa gore rino ichi. Siyalibingelela muri yeZimbabwe kuhlangana njalo namhla selingelinye ilanga sisezintabeni khona ngale phezulu sikhwela sisehla sikhwela nasi ndiri patight soko asi ndofunga ndichambo uya ndogara kwesvondo rese ndiri kuno ndichingofamba ndichienda pamashops ndodzoka pamba ndichitendera nekuti pakaoma exercising iyoyo kana zvavanotaura zvedu kuti anzi mawarriors ngaende kunokemba kwakati kwega kutambisa nguva ngavave kunoko. Arakuzita ndinonzi Andrew neshamba. Elami gama ngothando classic kwesihlala sikukhuluma ukuthi hayi thina njenge Drewmas media kasipheki kumbe kasilungisi izindaba siyazihambela yikho libone sigadi izintaba sikhwela sisehla sihamba. Ipa is the word. Kunzima. Zimbi. Zimbi. Muri yeZimbabwe nauya tauya nayo hongu inenge joko asi inyaya yakaitika. Tiri muHonde Valley. Ndichanyatsobvunzisa kuti nzvimbo inonzi chii tiri muHonde Valley kudaro. Nauya tinayo kamuri yeZimbabwe ndeye murume Akarora murume achifunga kuti Mukadzi. Vakagogara vese gore 6 months. Kunzima. Kunzima. Indaba esilipha yona namhlanje siseHonde Valley ngale ngeyondoda owathatha omunye undoda ecabanga ukuthi ngumfazi. So yindaba esithe sibuye ngayo sizozwisisa ukuthi liqiniso yini kwahamba njani. Nzvimbo yatiri muri yeZimbabwe kana ndisingakanganise 6 kilometers kubva kwatiri unogona ngowa Mozambique. Kana tikaisa 10 dzinenge dzakawandisa. Saka tiri kuborder. Border At the same time tiri padhuze kane gomo renyanga. Gomo rinoera. Ndiko kwatiri isusu nokuti kumapitipiti. Asi ukadaro varidziwo kunondofunga vanotsamwa kuti aiwa hatisi kumapitipiti. Indawo lapho esikhona very close le border le Mozambique njalo nje siseduze futhi kwentaba iNyangani Mountain. Saka abazwisisa abayazi ukuthi kungaphi yikho lapho esikhona namhlanje. Muri yeZimbabwe rekedza tingarambe tichitenderera
tichitenderera regedzai tipinde munhauya tiinayo ka mumbonzwa kuti zvinoitika here izvi. Zvandipa kumbofunga kuti pamwe kuda soko mukatanga kundipawo mapowder ndikatsvaga wig ndirombotaridzika sei kana ndakanyatso meula ichidzimai. Pfungwa idzodzo dzatondibata nhasi idzodzo. Zvinoita wanshumba, zvinoita mukangoti gore risati rapera ndoda kumbowaratidza ndakarova giya rechidzimai. Asi nguva dzese muri eZimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Zimbabwe ini ndinoitwa manyangarirwa mubure kana kuti webester mubure ndichigara pabhuku rekwamadzinga. Ichokwadi nhau yaMorisi yakaitika mubhuku rekwamadzinga muno. Chakaitika ndechekuti vanhu vaigara wese kuHarare, saka zvawaigara wese kuHarare wakazongouya mukomana achiti izvo kuna wabereki wake ndoda kuroora musikana wandinaye. Saka baba wacho wakazosvika pano akataura kuti mwana wangu anoda kuroora. Tikatoti makorokoto sawira moita zvemazuva ese hatidi kunzwa dambudziko pamorari wenyu iwoyo. Tikati zvakanaka. Saka mukomana uyu munhu aitopfeka madress, munhu aitoenda nevamwe madzimai kundogeza, zvekuti munhu aipfeka mawivhi ende aiuza zvekutoti fesi yake hapana aimbozvifungira kuti munhu wemurume. Obva wagara. Saka chiitiko chakazoitika ndechekuti pakazotanga kamwe katournament kekunzi vakadzi vanotamba bhora rechirume. Saka bhora iri raitambiwa nevakadzi vekuchisuko. Bhora iri wakanonokwa kusvika uri musi weSunday, wakazosvika zvekuma2. Referee ndokubva ati hazvichagoni kuti titi vanhu varege kutamba bhora, ngativatambisei just 15 minutes kuti tione kuti haliwa haruza. Saka wakanzi chinjai, vakandoenda kochinja. Iye haana kuenda kochinja nemamwe madzimai, asi muground wakatamba bhora. Saka tosvika vari kutamba tikatoti mabanhiri vari kuitwa bhora nemukadzi uyu, mukadzi murume. Hapana hake akazokwanisa kumubvunza iroro. Asi wapedza kutamba bhora iroro 15 minutes pakazouya anonzi Nometa Chimbiro Nyakambiro. Ndiye akazoti imi vanhu vekwamadzinga matitambisa kabhora nemunhu wemurume. Vanhu vakatanga kutoti uri kutaura kuti kudiwe. Zvikanzi munhu ndakadzidza naye same class, grade 1 to grade 7 pachisuko primary school. Saka iye zvakanzwa kudaro haana kuzofadzwa nazvo, akabva angosumuka achibva aenda kumba. Asi wakanga varipo wese wachinzwa izvi hapana akakwanisa kuzondomubvunza futi kuti iwe zvatanzwa kuti uri murume. Hapana akadaro. Chero ininiwo sasabhuku nandiripo papo handina kumbozvipa mukana wacho wekuti ndimubvunze kuti iwe zviri kumbofamba sei. Ndakangoti munhu akapemberehwa usiku hwese nemasikati ese vanhu vachiuraya mbudzi kuti tiri kuroora mukadzi, waimbozvifambisa sei? Hapana akambokwanisa kuzvidaro. Asi chakazoitika ndechekuti Sonde iroro rapera nemusi wechitatu pakazouya tete wacho nambuya mutadzi yababa wacho. Wachibva wasvika wachiti ndipo pasabhuku here pano. Tikati hungu ndipo pasabhuku. Zvikanzi tiri kuteerawo isusu Morisi Muchena. Morisi Muchena handimuzivi ena anonzi Morisi Muchena. Zvikanzi takanzwa kuti akaroorwa pachafapo, ndiye tiri kuteera kuti timuzive kuti aripo here ende tiri kuda kuti timutore tiende naye kumba kwedu. Ndikati munhu wemuri kutaura imimi handiti mukadzi wemunhu here. Zvikanzi aiwa murume. Kati
tete mukutaura chokwadi here zvikanzi zvikanzi saka taende panapa kuti mutiperekedzewo tiende kupachafa tindotore chi Morris because tasha kuti tikaenda ndega anogona kutitiza tikati manje ndini handigoni kusumuka panapa kuti ndikuperekedzei pachafa panozoita noise ndakutuma vanhu inini vanoenda komutora auye panapa papa ine musangano panapa ndakangotaura kudaro bva pabuda varume 6 zvikanzi nda kuenda komutora ndikati endai mumutore musamurowe munongosvika muchidhirani nasabhuku uya pano zveshuwa wakadaro varume wakauya nawo akapfeka zambia yake akapfeka wivhi yake zvakanaka wabva wasvika panapa pamba ndowapangidzira manje waya wamuteera wana tete wacho nambuya kuti munhu wenyu kaona pawakangomuona wakatanga kutochema tikati aiwa musacheme ndakabvunza Morris kuti vanhu ava unowaziva here zvikanzi aiwa ndowaziva ndikati hongoka imi zviri kutaurwa kai vanzi handikuzive nevanhu ava zvikanzi ari kupenga here ndikati kuwemimi tete wacho ndopakatanga kutsanangura kuti Morris inini ndindai kubereka ndindai kugezesa ndindai kupa chikafu wakazotanga rini kuita munhu wemukadzi ndokubva ramba akatarisa pasi ndokubva ndati Morris izvo zvava zviri kutaurwa haukwanisi kupindura here wazomuziva here munhu zvikanzi hungu ndamuziva ndikati ndiani wako tikanzi handitete wangu handitadzi yake yekuberekwa nayo mudumbu tikati zvino iwe uri kutobvuma kuti uri munhu wemurume panapa nhasi herewe abva ramba akanyarara ndikati iwe bvisa wivhi yako tione kuti uri munhu wemukadzi here kana kuti wemurume akati ndikabvisa wivhi yangu inogona kudisappear 24 hours panapa hamuzondioni tikatoona kuti ngatisiyane nazvo zvinhu izvi imimi manje zvamamutoera kudai murume wacho hapana ari kubasa kuHarare nguva iyoyo wane mafoni wakomana wangu watomufonera murume wacho kuHarare kuti ndo zvakunoku mukadzi wako ari kunzi murume kakunoku ateerwa ateerwa nani nasisi wake nambuya kunoku murume wacho akatoenda kutopinda mubhazi ndiri kuuyako kati zvakanaka saka iwo hamugoni manje mimi kuti mutore munhu muende naye mumba kwenyu endai pachafa ipo papo kusvika murume wacho auye because anogona kuuya akachibva ati mukadzi wangu muda kumutora kuendopi naye munoita seibe saka mirirai chi murume wacho kana auye nini handiri kuenda kubasa ndikati ndikabva kubasa manheru ndichauyako kwachafa kwacho then totaura tonzwa kuti muri kusiyirana papi ende zvava zvakambomira sei iwe waigeza nemadzimai ewanhu iwe ipapo pawaigeza nemadzimai ewanhu waigezawo herewo zvikanzi kwete ndikati chii chaikutadzisa kuti ugeze zvikanzi ndaiti ndikageza nemvura inotonhora inoita munyairi saka ndaigeza makumbo ndozondogezera muiri nemvura inopisa kumba asi uchitozvizivako kuti uri munhu wemurume zvikanzi hungu kati saka imima makaroorana muchiita chi murume nemukadzi pakudii zvounoti wakaita miscarriage iwewe yematwins ayushuwa nazvo kuti uri mukadzi ipo papo hapana uzopindurwa saka murume wacho auya ndakazoendako kwachafa ndabva kubasa ndikasvika ndikatonzwa kuti watotorana wabereki wacho nawana tete wacho watoenda kumba ndochionana nemurume wacho kumubvunza kuti iwe waimbozvifambisa sei zvikanzi ndaisambotozviziva kuti munhu ndozvaari hamene kuti aindidhiribhawo sei saka nyaya iyi yakazosvika mumaoko memapurisa ikatoenda kukoti iwo wangu akatovharirwa for 4 months saka kukoti ikokoko takadaidzwa kuenda ikoko hawana Morris wangu waine maloya musi wekutanga haina kutongwa ichinzi maloya angu hapana ndokubva tazopiwa futi date ndokubva taenda ikoko maroya acho anga aripo saka wana Morris yava wainzi wanga wari kuramba mhosva yavo yekuti izvo hatina umbuda roba but nemaroya avo nofunga vakataurirana vakazobvuma mhosva yavo musi iwoyo isusu hatina zombotopiwawo mukana wekutaura mukoti nekuti iwo wakabvuma mhosva yavo then wabvuma mhosva yavo magistrate wakavapa mutengo we 8 months dzikazotobviswa wakazopika 4 months saka izvozvi zvakatobuda hawo munyika Morris ari kunzi ari kuHarare asi umwe wachona murume anga akamuroora ari muno muvhireji medu muno ndo mafambiro akaita nyaya yacho
Zvakaoma. Kunzima. Ya kunzima muli eZimbabwe iyo phela indaba yoneyo eyokuthi kulo ndoda owayendayo wakhitshelwa wayenza sonke izinto esiyenzwayo nxa abantu besamukela umalukazana wahlala okwesikhathi esinkulu kuthiwa khona bathe kwelinye ilanga singathi komunye umnyaka sebesiye ebhoreni kuthiwa kube kulebhora lele labafazi so bebedlala njalo behlangana amateam atshiyeneyo yikho lapha sebeqedile ukudlala sebesiyaphumula kwathutsha omunye phela sithi hawu kanti ibhora leli lisidlalise lo umfana yindaba kuhambe njani ofuitshe kudlaleni kwakhe kuthiwa ngumuntu ade eshaya ibhora ukuthi abantu besithi umfazi lo number 1 kodwa lo wade mazi kwathiwa kanti wena why usithi ngumfana yena ngumfazi thina sikwaze ngumalukazana wakulesigaba emuzini lo uthi yena umuntu lo ngafunda laye wakhuluma isikolo le ndawo lapha abafunda labo bonke bathi sebembuza wasukuma wayendlini kophela labo oanti bakhe basuka lapha ade bekhona bemlandela besizokuthi bafuna ukuzothatha umntwana wabo ngapha bathi bayathi abebuzwa ngabantu ukuthi kanti lina lingabe ukuzothatha umntwana umfana simazi thina sikwazi ukuthi ngumalukazana walapha uthi bachasisa ukuthi hayi ngumntwana wethu lo ngumfana so uthela yebuye buza ukuthi kanti wena ubiziwe kosapho ukuthi azozwisisa ukuthi kuhamba njani bathi bembuza wathi khona hayi mina ngilazi bangani baba lokuphikisana bamchasisela ukuthi wena unguzibani bamcela ukuthi akhiphe ubegqoke njengomama sibili efaka amaweave ethu lawo ngathi femuthi sicela phela ukhiphi iweave yakho ukuthi sikubone kahle uthi ngayikhipha ngiyakwanisa ukudisappear okwe 24 hours kalisuke lingithole so babona ukuthi indaba leyi isinzima saka yisisenzakala senzakala. Zvakaoma kuti munhu ukwanise kuzvichengeta uchiti ndiri mukadzi vanhu vachibvuma kwenguva hombe anga ane nguva yakadii munhu ari pamba paakaroro anga ne 1 year 4 months diga 1 year 2 months 1 year 2 months. Okay. Ko voice rake ranga rari rechidzimai raichinja pamwe pacho aida kuzvichinja but akanyatsokuona kuti mimi makanyatsokuda kundiongorora isi mukachibvabva makagara mwese anga asiri munhu wekuti mwaitobhuya naye nyaya asi kumadzimai uko ndokwaanga achirerekera stereke kuvarume uko hazvazviri shoma aiva nerunako anga kanaka anga pakunga apfeka wivi yake semunhu aizora fesi yake maitomuti mukadzi saka ko pachimiro tingati structure yange itori structure yemukadzi kana uchi yange iri murume because kana mukaona maoko ake nemapumbo ake aya murume because mazamu aisatooneka kuti pane mazamu saka imimi sekumboedza kuvhunzurudza mukomana anova ndiye murume wake aisa madzoto vaimbotsanangura kuti mumba zvanga zvakamira sei anga atori mukadzi ari mumba iye aiti ndikasvika panguva yebonde ndinoita mukadzi handizivi kuti zvazviri zvechokwadi here kana kuti pane zvaichinja here kana kuti aita seyanchazi iye ndiaipindura ko murume aiti chii murume aitoti ndinyasokunzwisisa ini zvinoita munhu tikati saka iwewe zvauina tete unowana mwaning'ina unowana mbuya hapana here wakakwanisa kutsanangurira kuti ndo chimiro chiri papa zvikanzi iye akanitaura kuti ukadzimara wazvitaura izvozvo zvinokuuraya wanga akatyisidzirwa saka zvichireva kuti mukurarama mukomana aizviziva kuti ndo zvaari zvinofanira nekuti hapana wakataurira kuti ndo dambudziko rondina anga atochengetawo secret achengeta secret apa anditi iwo woziva iwewo kuti mukadzi wangu murume womusiya achienda kurwizi namama wako achinogeza pakaoma ipapo kuti
vaitomboenda vachinogezera kana kuti aingoita zvaita kumadzimai kuti hanzi aingogeza makumbo. 1 year soko uri muroora iwewe wotadza ko alright kumadzimai uko ane shamwari yake renge favorite ipapo pamba pacho aitoenda vanomuti muzukuru waitogarapo naye kwete kuti iye ega aitoenda nemadzimai kogeza. Madzimai achigeza ane mwana achitoti usai mwana ndibata. Madzimai achigeza iye achipedza achiti ndigezi nemvura inotonhora nogeza nemvura inopisa. Unogezera ake kumba. Angari pa punishment munhu izoko. Mufara kumudzwira tsitsi. Ya ma1. Asi sekuona kwenyu chi chaitika ipapo. Inini sekuona kwangu. Ya chinenge chapa paine chisataniki mukati. Nekuda kwekuti muno mutakawigirwa dota. Ndakati raita miscarriage wana wapiswa matwins. Mati dota rachirorero wakaenda kundoriwiga mumakuwa arigare mumba. Wakaenda kuzondoriwiga kumakuwa. Saka ndiro dambudziko rotati naro kuti tizozive kuti kana wachinga wabuda kudai zvidai wangu ari vanhu vari pamwe chete taizoda kuwabvunziridza kuti watitaurire chokwadi chekuti rota iyi ranga ringori rota here kana kuti zvazvingoriwo zvimamilako zvokuti imimi muone kugarisana henyu kana pasina changa chiripo tinzwisisiwo isusu kuti pasina chachiripo. Asi miscarriage yacho yainzi inhombo yange ane mamanzi mangani. Yaitooneka. Handizivi kwaari murume kuti yaitooneka because isusu kuno kwatinombomubvira tichimuona ine mimba. Ya. Iyi nyaya yakazvimirira iyi. Inyaya yakazvimira. Tatenda zvikuru. Regai titaure nevamwewo vane ruzivo tisati taenda kunoona murume wacho. Titaurirewo zvamunoziva pamusoro penhau iyi. Morisi yakanetsa vanhu vakawanda. Morisi vakapururidzwa shuwa kwachafa. Kuvanhu vakaenda, vanhu vakabvisa mandiro kupururidzira muroora. Pakaurayiwa mbudzi, vanhu vakadya. Tingozwa kuti kune muroora kwachafa, kune muroora kwachafa. Taienda shuwa. Kwachafa kwachekana munzira. Taisongana, iye aiti ndiri soko. Inini ndiri soko. Soko. Soko, vasatoendera mberi muri kuinzwa here nhau iyo soko. Ndimi maimboseka vana madhuve. Chada inspector na soko. Iya ndiri soko. Saka taiti tikasongana muzira riri tete, makadi tete. Tiri peri titopangana zvekudini zvekuti munhu anogara so zanditika. Asi chaizonetsa ngechekuti tikapfudzana kudai so. Ukazomutarisa chimiro chake waimboti munhu murume kana kuti mukadzi. Waizodzoka masire wakutoe dai kuruzi ari murume angagarere kuita muroora kwachafa. Hazvigoni kudaro mukadzi. Saka nyaya ruta waiye kubhora kandiye yakazomutsa zvese. Waenda kubhora. Vanhu vakuti imi vanhu ikwamadzinga muri kutambiswa bhora nemunhu yemurume kuti zvidini matitambisa bhora nemunhu yemurume kuti zvidini. Vamwe vati imi murume ere muroora kwachafa uyu. Kuno umwe aizi Maria munyabutsi. Pa imi muroora usisonge muruda iso. Asi murumeba. Iye avazwa kudaro. Vati ndiri panapa paradini raondongwa. Kuvaenda kozera pane chimutanda chiripo paground. Vaenda kozera kuseri kwemutanda. Kuvafuka Zambia. Paenda kuzwa musoro. Aonekwa ndinometa nyakambiro. Azobva ipapo vakuenda ipikumba. Anogara kupi nometa? Kuchisuko. Vakadzidza vese. Kubva grade 1 kusvika grade 7. Kubva grade 7 kusvika form 4. Wandori vese nanometa uya. Ndiye akazomuti iwe uri kuita ikwamadzinga kunoko. Kubva nyarara mangwani yacho vakwafuma kwaita rufo. Vataenda naye kurufu kuya. Asika anga asisine statement yekuti panapa dhiri rangu yaradini. Raonekwa. Tindoti mainini kuona zvichamboiti mushe pa.
ndipo pakazomboti ndipo pakazobhondoka nyaya yacho yese kuti inyatse kubuda kuti aoneke kuti murume. Asi vanhu vanga vasingagoni, tatisingagoni bati kuenda pamba pemunhu kuti iwewe muroro wako murume. Kana kuti kudai zvavisingagoneki kutaura. Asi munhu aingoti imi mukadzi ere kana murume. Vanhu aingoti imi murume ere kana mukadzi. Vamwe aimboti muroro wako maichapa murume ere kana mukadzi. Aingoti mukadzi ibhodhi yake. Kutaura kwaindoita vanhu ibhodhi yake inye yechirume. Mukadzi mungati murume ere aigara nei. Nomwe murume makamboona zvichiitike ipi muno mumadzinga muno kana machikomba muno. Hakune munhu angombotaura zvakadaro kuti murume ere kana kuti mukadzi. Saka vanhu zvaingovanetsa. Zvaingovanetsa. Kana ukasongana naye kudai soga ukandopfudzana naye. Wambozvitarisa kuti imi munhu murume ere kana kuti mukadzi. Mukadzi ere kana kuti murume. Ndizvo zvaingoita munhu wese. Asi kuti azoende kuti gogoi pachapa kuti ndauya ko muroro yanyi mukadzi ere kana kuti murume. Zvavisingagoni kudini kutaurika zvaingoperera ipo papo. Ndio maonere tatiita mubhuku muno imomo kuti imi zvinhu izvika hazvinombomira mushe. Asi kuti ugone kutaurira munhu zvazvisingaiti. Kuti utaurire munhu kuti muroro wako mukadzi murume kana kuti mukadzi. Zvazvisingamboiti. Alright, iye pachake pasina kuti soko ane rimwe zita raishandisa rechikadzi risiri rekuti Morris. Angaiti kuti ndiri Emery Muswere. Asi iye ari Morris Mjena. Iye aiti ndiri Emery Muswere ningoera soko. Okay, achibva kupi chaiko? Pachisu. Ndipo pamba pake. Mai wake uriko. Baba niko kusina. Alright, saka vabereki vemukadzi vakatomboenda here kunosvika kumba kwemurora wavo? Wakamboenda wabereki vemurume. Wakati hambai kumusha kwenyu akaramba. Kopa kubvisa pfuma. Wakaramba akati kune uyo wangu. Kwizizvo ndaita miskireji kudai so. Saka mimi mukozosvika mipiwa mhosva yakakura ngoni mamusati maenda kodini ba. Kobvisira. Saka hatisuenda ba. Akaramba. Saka zvichireva kuti anga asina kana munin'ina wake kana mukoma aiziva kuti ndo kwaari. Wanga wasingaziva ndokuona kwangu inini. Kuziva. Wanga wasingaziva. Ngodai kuziva wanga wachiziva ka. Wanga wasiri busy rekutsvaga ba ngoti kuzoziva kwawo tari kwamadzinga. Kunga watozwa nekubhora. Ngoti kumba kwacho wana tete wacho wakauya panapo waitoti tatutomufonera kuti Morris uripi urudiwa kubasa tatusumboziva kuti aripi gore rese. Kuzi wanga aiti ukamufonera aiti chero mazwa ndiri mupenyu mune ineni. Kaindiri kupindura kwaiita waitomutsvagawo. Asi kuchechi kwaakaroorwa kwacho vanhu vacho vaitomboendawo kuchechi here? Vamweni vacho vanoenda. Asi baba vacho vanomwawo. Vachienda chechi ipi? Vaienda ipi zviyo vamweni vacho. Mazuva ano akachinja ake chechi yake. Asi zvinhu zvacho zvaikonifisa. Zvaikonifisa kana ivo vamweni vacho vakazotoonawo kuti mukadzi mwamuna. Zvinhu zvatobhondoka dai zvatooneka pachena kuti murume ndipo akazotoziva kuti mwamuna. Anga asingatoziviwo ba. Anga asitozivi kutogarawo asi ndoti ndine muroora wangu basa here. Basa rechikadzi rese aishanda. Kana munda mupaisa bho. Kumunda aisakura. Vamweni vacho vanhu vaienda kumusika. Waitakura mabhanana wese akasima muriwo akafuma makuseni angokirina dzimba dzese kutsvaira mukova. Ende vanhu vanga vasingambofungiri kuti murume. Waitoti mukadzi shiwo. Basa rese rechikadzi aiita. Saka sekuya kwakaita ana tete imimi manzwa nyaya. Amuna here kumbonyatsozovabvunzurudza kuti pane here zvinhu zvinoitika kumusha kwavo kana kuti zvaakaitwa kana kuti aimbozviita here asati abva ikoko kumba achienda kuHarare? Morris uyu gumba yakanga rakuzofamba mungozva zvegumba zvingonetsa. Waizi kuchikoro kwanga ari kupuraimari kuchisuku. Aiti kana wakazwa vanhu ngavapfeke masivi zviya paiye aifanira kupfeka madhirezi achitamba nei nevasikana. Saka kuda ndipo akadzidzira ake kuda kuti dai ndaita musikana here kana kuti dai ndadini ameno. Kana kuti zvaigona kureva kuti ava murume
neiye mudzimai dzaive ngochani asi vasingadi kutaurira vanhu. Ipapa handichazivi kuti vanga vasingadi havo zvekutaurira vanhu ivo vachizviziva havo asi vamwe vanhu vanga vasingazvizivi. Vanhu vanga vasingazvizivi nekuti pachivanhu chedu kuti uzonzi warora mumwe murume unosekwa nekutukwa nekudii. Saka kuda vanogona kunge vakaita dhiri vese vakati iwe chiita mudzimai ini ndochikuru musikana iyo ndoita sekudaro here naisoko. Maybe ndizvozvo asi ivo vabereki vake chaivo asiri tete varipo. Mubereki wake ndakazozi pane mama chete. Ivo amai pane here zvavakatsanangura pamusoro pemwana wavo zvine chekuita neizvozvo zvekuti mukomana here kana chimusikana? Mama wavo handinambobvira ndavaona ba ngokuti vanogara kuchisuku. Hongu mburi yeZimbabwe, nyaya mainzwa iye zvinezvi regedzaika. Tichibva pano pamba pasabhuku tinosvika pamba pemurume wacho Akarora. Murume tinzwe kuti chii chaizvo chaitora nzvimbo. Sokostina imbosudurukai nditaura hangu naChihera. eZimbabwe ngiyathemba lapha ndithole khona nditholeli kahle njengoba lingazi nguChihera sengiphendukele njalo. Ngiyathemba lapha lizwile uAndrew khuluma ukuthi sivela kosabhuku sihamba phela ngendaba leyo ukuthi kulo mfana owalobola omunye umfana oyindoda yalobola enye indoda. Sesikhamba sesiyakhona ngale sezwisisa ukuthi kwahamba njani kwalotsholwa njani ukuthi kuhamba njani kunje lathi nje siphelelwe ngamathi ukuthi kuyenzakala yini elizweni lethu leli leZimbabwe. Ndangoti kaChihera mumbotaura vanhu vazoti muri vapenyu nekuti vanhu vanga vanzwa nekuti netsa vachiti Chihera vari kupi Chihera vari kupi. Saka ndangoda kuti vazvizive kuti tiri kuno tese kuHonde Valley. Njengoba lemuzo Andrew hayi mina ngiziphilele ngikahle sisonke nje njengeDrewmas Media. Dawuri naye foni yakambomira ntoya nenkomana wayo. Uko. Usidi kutanga mashops utanga patata zilisi moda babata. Andrew azatamba bora. Ota naye baba wacho nini? Anomutamba bora muground. Pano vanhu vaipamba varuda kumona varipamba pedu. Ya, manya pana bashama papa pana vanhu kuda kuona. Pana vanhu varipamba vada kuona. Ari background baba mhanda babi basa James. Background ba James ya. Ndekubi. Panosvika moda. Panosvika moda taipa ngova. Dimazo mauti pafonda. Muri chimire paduka. Muri totoro tsofuti kodai zvotoenda basa James. Tuti baba patara si moda pa mabenji ba. Tuti rine background. Ndo zviripo. Utotamba bhora ruri. Utotamba bhora. Mukomana wokurora mumwe mukomana anonzi Andrew uyezve pamufananidzo hapo tawana asipo ndiye amanzwa panhare iyo tichimufonera asi abva atigarisa aguyosembwa. Sekuona kwamuri kuita pamufananidzo ari kuputa fodya mudhara ane kepu uyo ndo babaka vane muroora komana. Uyo akapfeka zvitema uyo ndiye aitiratidza mugwagwa, mumwewo vaitiratidza mugwagwa tichifamba naye nekutibatsirawo zvakare kutakura makamera. Vamuri kuona vane tisheti yeblue avo ndo amai vaAndrew, ndo vanga vaine muroora rume. Zvinonetsa kuti uzive kuti vana amai ava vaitoenda kunogeza pamwe chete ka vachiti mukadzi atinaye yari asi Andrew muroora nevamwene vanogeza vese here. Tikutaura zvokumaruzevha akanhai Chihera kokuti vanhu vanoenda kurwizi vonowacha vogeza vari pamwe chete. Iye sekunzwa kwamaita zvanzizvo aitaura kuti ini ndoita nyawiri handikwanisi kugeza mvura inotonhora yekurwizi, aizonogeza kumba but nguva yese yavanenge akamonera Zambia achionake madzimai achigeza. Bule eZimbabwe hayi ngiyazwelo lapho uAndrew khuluma ubaba lo wayelethwele umalukazana nguyelo ubaba obhemayo ole shirt phela le eyigreen lo phakathi
ngogqoke phela i-t-shirt eyimnyama nguye phela okade sincedisa ukuthi esitshengisa izindlela ukuthi esithwalise lokuthi size sifike phela emzini lo nguye kade sincedile lo osincedileyo and then osekucineni lwana umama olezambia othandeleyo nguye phela umamazala oyelethele umalukazana lo okuthiwa uyindoda. So asikwazi ukuthi esenza ukuba ngumalukazana sibili wafika wagezisa wapheka sibili ukudla kwaba mnandi bazwe sibili ukuthi ukudla kukamamazala kamalukazana na hayi Andrew sakakasvika ikoko akaita chirori akapururudzirwa ndivanzwa vachitaura kuti vakasvikopururudzirwa vese akatiita zvese zvichirori akapa mvura vanhu vakageza which means angakanakisisa kuti hamuzvioni kuti apa mukoma zimbabwe so handasarenda muli yezimbabwe ngiyathemba lani into engajayelekanga ukuthi umuntu efike ngumalukazana yenze nje into zonke ufanele izenze ngumalukazana phela nxa ethe wafika egumeni ethanyele pheke yenze konke kungabi lo muntu oyi-1 nje obonayo ukuthi kule nto etsha amanzi la vakange vabudirira vanhu ava kamwoyo kekuda kutamba bhora kana uri murume nyange ukatora bhora rechikweshe munoriziva rechikweshe chera iro rere ukati unondomboda kunzwa kuri kika saka kahurume kakaramba kubva ndokakavabatisa ndofunga semanzwiro amuri kuita tasvika Andrew anova ndiye anga akaroora kamumwe murume asipo pamba pavo mamunzwa achifonerwa akati ndiri kuuya asi apa takabva tagariswa guyosembwa Andrew haana kuzombobatika zvachose handiramboziva kachera kuti kuna nasazita vakadai maybe ndiyo maitirana Andrew muli yezimbabwe ngiyathemba lapha lebonile aiwa chera musati maendera mberi mune shuwa here chera aiwa tichakurukura rimwe zuva kuti ko sazita zvakamira sei asi anoera soko so muli yezimbabwe ngiyathemba lizibonele ukuthi sikhambile sayafika lapha phela kwakuthiwa indoda yayilobole enye indoda sazama phela ukuthi sikhulume labo hayi abazali bayalila ukuthi benjani bekomente sazama ukuthi simfonele wathi hayeni uyabuya khathesi sahlala okwemzuzanyana okwesikhathanyana hayi sabona ukuthi hayi icesha phela liyahamba sagcina sibona ukuthi hayi manini-ke sihambe sathi ukuphenduka but yena uthe uyabuya kasabuyanga phela ukuthi ezochasisa indaba yakhe ukuthi kwahamba njani zvichaitika kachera ndezvekuti nyaya iyi totoipedzisa hedu mumashure megoredzva nekuda kwokuti zvine zvitaakugadzirira akakuenda kukisimusi nenyuye asi tinokuvimbisai muri yezimbabwe kuti tichaedza kutaura zvakare nasabhuku kana mambo wekunogara kamurumekadzi uyu uyezve tozotaurawo zvakare neuyo akamuona kuti aiwa kakoyo ari kutamba bhora bhora iye ari murume sei tozoona zvakare tichataurawo zvakare nevakasiyana-siyana vedivi irorero naiyewo pachake kana atipa mukana iwoyo ndo mamiro akaita nhau yacho kachera muli yezimbabwe liyabona ukuthi phela isikhathi esesikiso sesilanda phela ikhisimusi so sithe hayi indaba lesi zathi sibuyelele ngemva komnyaka omutsha phela ukuthi siyekhuluma le nduna zakhona siyekhuluma labo sabhuku siyekhuluma labantu nje abahlala khona ngale izakhamizi zakhona ngale sizwisisa ukuthi kanti sibili kuyini okwathatha indawo ngokweqiniso nzvimbo ino wandoda kudzokorodza zvakare kuti 4 kilometers chete unenge wato muMozambique kubva pano patiri so muli yezimbabwe lazwela uAndrew uthi hayi sizabuyela ngoba phela ke besekulamakhilomitha amalutshwane nje ukuthi siyefika eMozambique asi mayiona siyinzvimbo kunaka kwayakaita hayi indawo yangikhona inhle kakhulu ngiyathemba yikho kusenza phela ukuthi sibuyele phela siyenza siyeqedisa phela udaba lolu ngoba hayi ludaba olungazwisisekiyo thina njengezimbabwe lakwazi ukuthi umfana indoda ayilobole enye indoda so hayi yazvinoyera izvi senguva dzese muri yezimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends.
wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.